Factional divisions in the ruling party ZANU-PF as VP Constantino Chiwenga visit Chinoi. Insana mashoko kubuda panguva ino chanikwa kunzi chokwadi chaunyatso kubuda pachena kuti munyika yeZimbabwe especially in the ruling party ZANU-PF particular panguva ino zvinatsoratidza kuti hazvisina kumira zvakanaka, vanhu vakunyatso kutevera munhu wavanoda. Panguva ino mava nemafactional fights, yatova civil war. Panoonekwa kunzi some of my provincial leaders onekwa kunzi they snapped the visit ya VP Constantino Chiwenga yekuChinoi. They didn't attend. Zvinatso kuda pachena kuti vanhu vari loyal kuna VP Constantino Chiwenga ndo vakatenda. Wasiri they snapped. They did not attend. They were subscribe or like on the bell icon. Tivina news date osangane this headline rakanzi Chiwenga visit exposes ZANU-PF fault lines on news day vanoendera mberi vachiti Chiwenga visit exposes ZANU-PF fault lines. The absence of most national and West ZANU-PF provincial leaders from Vice President Constantino Chiwenga visit to Chinoi last week has fueled fresh speculation over factional divisions within the ruling party, with the critics linking the no-show to an intensifying succession battle. Doma developments are kuda panguva parikuonekwa VP Constantino Chiwenga sezvanozikamwa kuti is against my constitutional amendments, is against Vision 2030, is against corruption. Panguva ine zvinoonekwa kunzi veruzhinji vari kusapota the other faction isiri VP Constantino Chiwenga, they in full support of it. And panguva ine VP Constantino Chiwenga achiatenda achivisita Chinoi, kunokwanzi most of my provincial leaders ekunational and west they didn't attend just because they know kuti VP Constantino Chiwenga is against the agenda. My developments are kuda panguva ino ari nyatsoonekwa kunzi mo the ruling party ZANU-PF fault lines they are now being exposed. Zvanyatso kuda pachena kuti vanhu vakungomira kune vanhu vavari loyal to. Panguva ino vachitya aiwa kuuya vachizoatakiwa sezvamuri kuona panguva ino kuri kuonekwa kunzi vanhu vari kutsakatika. People they are being fired, some they are being dismissed from their roles kana chingangoonekwa kunzi ari against aiwa the function. Inakomesa kuchembetedza kure inyota kuti pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like to join on the bell icon.